siya muruna mbuya yatakati muno cost ezvire Buya, paya mama kazi munofana kubhadhara 15,000 ndizoka mukomana anga akati auda 15,000 tikati susu pa 15,000 hazviti pamaererano nekuwirirana kwamama akaita nechi chiendai more cost ezviro zviripo kuti mabhanana aripo ngemari izvo zvakaitwa nemukomana uyu ngezvemari kuti mukwanise kumudzosera zvinhu zvani zvake saka madhumeni akaita basa madhumeni aita basa autaura kuti zvinhu zvese zvemukomana zviripo apo zviri worth $2,196 munaro iri zvendiro rimwe chete kuti total cost is 2,196 izwai mbuya iyi nyaya tikarambi tikuidzokorora tichiidzokorora takataura nyaya tikati mbuya imi mati munhu hamuchamudi pachi panzvimbo penyu handiti tikati munhu mubhadhare madevelopments ake for compensation for development handizvo kana kuti muri kusiya munhu achipupura zvinhu zvani zvake munhu oenda apupura chi zvake kutaura izvo muda kutaura tizo kana ndikamunyepera mambo kuti ndinotsvaka mari 2,000 handimbotori kana nedhora handina ko ifish pond handisi kuziva kuti ifish pond here kana kuti idhemu kana kuti chini handisi kuziva chose igomba rakandochera kuti rekuda kuti ngerekuisa mari dota kana ngerekuti handisi kuziva asi nhasi uno inini handiikwanisi bamari iyo wanhu waita basa rawa waitotarisa zvinhu zvese zviripo pano mambo makanditaurira kuti unzi maavhu akadai haachi haabhadharwi haaerengwi anoerengwa yadai ngemiti asi miti yakaberengwa neyakadai yese madhumeni yakaerengwa chikonzero chakaita kuti aerenge icho kuti mukadzi wake mudhumeni urumbasa here ipapo mukadzi wake mudhumeni unosara madhumeni yakaenda ipapo muti wese wakasimwa nemunhu uyu unokaundwa muti wese waakasima nyange wakadai unokaundwa chinosiyana chete kuti uyu usati waakubara $2 wane maflowers $5 waakubara $20 ndiwo musiyano wake right saka imimi mai ndosati akati paya from the word go ndakataura kuti mbuya nemwana wetaurira naye mugare pasi zvakadii zvakanaka mungowirirane sekuwirirana kwamaita pekuti pekutanga handi imimi mbuya maakuchimira kuti mukomana aite sei apupure zvinhu zvake asi kana apupura zvinhu zvake munofanira kuchiwirirana kuti ari kupupura achigarepi achibvepi anogara mumba kwake ndizvo here zvinoita rekasiyambo no it's okay because that's not complicated matter because this is what we want try to want it zvinhu zvako uwane something kubva kusimbanana rako and the only way yaunokwanisa kuzwana ndekuti iwewe chigadzisa zvinhu zvako zviite sei uchizvimonita wozvikohwa handiti wapedza ako wodii woenda zvapera ipapo ndandinewo kachimo pakuti mune zvinhu zvakasiyana nguva mune mapineapple mamwe achirubereka mamwe achirudidi mabhanana acho mamwe achirubereka plus sekutaura kwamanga makamboita kuti kana paine conflict parent munofanira kumbosiya zvakadini zvakadaro there's no need to maintain the reason why tikutaura ndekuti tanga tiri of the opinion yekuti mbuya wane mari yekukombadzita kuti ongope mari yako wodi but now that mbuya wayo kuti akukombadzite mari yawadi hawana saka nyaya yapo yakuti chingogara uripo handiti woita zvauri kuita handitika zviri kubara hazvinei nambuya handizvo zviri kukura hazvinei nambuya right kana iwewe nguva yacho yekukohwa yadini yakwana handizvo iwe unongokohwa zvinhu zvako wodi I know kuti zvinhu zvinosiyana kuti pane pineapple pane chii handitika saka iwe uri kugarapo kusvika chekupedzisira kukohwa chako wakohwa iwe uri kugara ipapo kusvika chekupedzisira kukohwa wadini wakohwa
Handikora. Iwe pa in the meantime uchigadzisa zvinhu zvako izvi. Handika. Iwe uchigadzisa uchi zvinhu zvako kuside. Life after mbuya. Life after chi. Nokinga ndakamupa chimoti ndutaura navanhu vakasiyana siyana. Vamwe vacho zvinezvi havapoba nenyaya yekuti vakuzwa nyaya ichi yemari, asi kwese kufamba kwetaitako ndo waendesa wachidi wachiperekedza wachiita sei, asi zvinezvi vakuzwa nyaya yemari and iwo wacho ndo waruda futi nchi waruda nzvimbo asi nhasi wakasiyambo. Vanhu vese varipo nevasipo havanei kana chekumboita nambuya. Mbuya ndiye muridzi wechiro, akapiwa chiro ndiwe. Wamwese kuzvisvidzira badzi kuti zvinake kana kuti zvishate. Imi nambuya zvamatowirirana ndizvo izvo. Chandaa kuchikumbira manje chache kuti vanombonyorera mbuya vaya ngawanyorere mbuya kuti tawirirana nambuya kuti tichakohwa chii, ndichazobva panapa ndakohwa zvinhu zvako. Chibva mamunyorera handizvo kuti iwe ugare uchi munhu warunyorerana naye ndiani? Mbuya. Yes. Handizvo yatopera mbuya. Mbuya. Tapedza mbuya. Tinyorerana naye mukomana zvakataura. Tinyorerana naye mukomana kuti akapedza kuwanzwa zvadhobha ene. nyorerana. Usaite mufakazi babudari. Mune mataurira mbuya zvokutaura kuti mbuya aguma zvabhuya nekomana. Manoto kuchinja pamberi pedu. Yes. Ndio zvanoita zvadini? Kana zvadini? Ndio zvatopera. Ndio sata tinyorera naye apa. Mbuya, makuita kuendana. Itenda ndekupa. Ite monyorezo nakunyora kuti komana kana abvisa zvinhu zvake abva pamberi. Apo pamasaira. Chimbai. Next. Disgusting.